kutonga matombo wanga uri kupusa foundation endakawaka 2014 mumunda imo andinombenda usiku kana mapepa usiku kuti samone usiku kuti handina kuiona andizoti yakapiwa ani Brian Brian bazande music Brian bazonzi I don't know Brian bazande same with Brian Baza relative who accepted service on behalf of the defendant after explaining Kunashe Studios inokuunzirai nyaya dzinoitika hatinogara, real life stories zvisina kurungwa asi zviri pachena. Kana kari kekutanga kusvika pano, baya subscribe wotekenya kabhero ako kuti usazopotsane nezvitsva iwe. Kunashe Studios, real life stories pajekerere pachena zvisina chete. Disclaimer. The views and opinions expressed by Kunashe Studios are those of the authors and contributors and do not reflect the official policy or position. We disclaim liability for damages, losses, or expenses arising from use of our content. Copyright 2025 Kunashe Studios. Doctor General Hospital. Doba aonekwa na doba apiwa tsamba. Akapiwa tsamba kwamba kwatodoka. Ana uzogoremira pamanika. Akazoenda umanike vintu mangwana osikopa mapulisa tsamba kuti ndizve zvikanziraiti ndobva waenda naye nemapurisa aya kumba kwake amene zvawakasvika utaurirana ikoko ndobva adzoka ubva asvipa mati ndozvaanoita haanei kuti asangana nani munhu wese kubva kwangu because pane majudgment two ara are against you wakadyiwa nenyaya yapamambo wakadyiwa nenyaya yakusimwa court ndizve saka nje panya tanga ipama nyaya kakatonga kutaka badala sabu panga paina masabu kumata nyaya kwa mambo changamire ndakapigwa samo ndikafona musi wa 7 ichindi ndirudiwa musi wa 9 ichiti ndakundikana pane urwere hwunotamedi madzikoma angu adatichiteri kuti pakavadza nevanhu kudari ukaita zvinoitika panozozi ndiye wakabudika wakakonzera ndikafona ndichikumbira excuse ndikati ndichakuupdata mangwana nemudari ndikwazi ndini secretary ndinodaya masamon ndakatora sub number pasamon ndakapiwa handina kupiwa update ranga risingaisi nyaya yako paro yenyaya dzemusiwo nyaya yeda yakatobviswa ipapo because wakanga wakumbira but the fact mira the fact yekuti haina kubviswa yakaenderera mberi pane zvinhu 2 zviripo zvakaonekwa isaidha yenyaya yekuti wanga uchinyepa kuti une dambudziko iwe usina dambudziko saka the fact yekuti hauna pautaura wega iwe wati kwakazi chako update so it means you were not updated. So if you were not updated it means you had to attend court because wanga usina mvumo hapana pautaura kuti wakapiwa mvumo yekuti usauye kudare naringi hapana wati wewe ndakazi ndichazotaura usina kuuya handiti ndobva papiwa default judgment. Default judgment yapiwa because hauna kuuya kudare handiti izvo yapiwa unozoona kuti wakakumbira kuti usina kuuya uri kukumbira kusauya kudare handiti kubva wadii ndochallenge hauchallenge izvozvo judgment pawakapiwa ndomo waifanira kuti apiwa against that judgment. chakamira panapa judgment handina kuipiwa ndozvendonditori kuti judgment irizi iripo ini nanhasi judgment chandisi ende handina kuiona. No, it's okay. Hauna kuiona. Eh. Kumbokaita kucivil court
Andinompenda usipo kana mapepa usipo kuti samone usipo kuti andina kuiona. Andizodi yakapiwa ani. Saka izvazvo. Mapepa zvanaka. Stable brand bazonzi. Brand? Bazo. Brand bazanto musi. Brand bazonzi. Ndikuzi. Brand bazonzi. Segundo. Brand bazonzi. Ndiyakasukirwa ari pamba. Save on brand but relative who accepted service on behalf of the defendant after explaining. Uyu ndi message wakuri ndakutanga kuita riko Brian Badza muloja wakagara pamba pangu iningiri bwarati zvakatopera kana akatosevha aripo pamba pako mutemo nyangu mazuva ano nyangwe samoni ukasosiwa pacheya pedhoo pakitchen because vanhu vakawanda mhane tsika dzekuti samoni kana richiuya maisoja inotanzi sakasaina it means anauriona usvika mukoti womira uchiti anauriona no mazuva ano aripo yendi anosiyirwa saka Brian akapiwa ndobva apiwa asi ukoti hauna kuenda nditi ava ukoti hauna kuenda nenyaya yekuti wanga uri kubhesa kuti handina kupiwa samoni ndichasvika nditi handiri rizivi saka koti haina kumira ndobva yaenderera mberi ndobva wapiwa kuti another default judgment against you. So it means right now zvouri kuita iwewe because default judgment you were saved. Aiwa civil court kai judgment yakapiwa iyi haitadzi kukupa judgment yakatokupa judgment. Because wakutoita izvizvi zvandakutoita kuti kutsvaya kukubatsira chete kuti uone zvaunofana kuita kana usingadi kuenda ujeri. Because what you are doing right now ndochinonzi contempt of court. Izvozvi utone mhosva yecontempt of court. Uri kuzviita dare rakatonga rikakutaura kuti ibva pamunda ipapo munda usiri wako siyana nazvo ibva ipapo munda usiri wako ndozvataurwa nedare ramambo ndozvataurwa futi necivil court. Azi munda usiri wani saka iwe kungoona gumbo rako mumunda imomo yatomhosva icontempt of court. Izvozvi izvi bambo zvamunoita musanetseke naye endai kumapurisa nejudgment motosvika mapurisa anoto achitomutora izvozvi zvaari kutoita izvozvi so akutozvizana iyi ndenyaya yakadaenda kukoti yapiwa decision namajistrate musazodzoke naye kunoupa kana yatobva pamajistrate kana unoda kuapila against decision yapiwa namajistrate wakuenda kumusoro kuhigh court hauchadzoki kuti kunoku because kunoku dare ramambo rakatotonga kudhara rikapa judgment richitaura kuti minda ndeyasakaroda kwamakaenda kukoti kwamajistrate ndobva asvika iti uphold decision yakapiwa nani namambo kuti minda ndeyani kuti ndeyasakaroda. Saka uyu ari kuramba manje achiti minda isiri yasakaromba handi iye ari kudyiwa nemhosva kweso atone mhosva yecontempt of court. Imi dzokai kumapurisa munotaura mapurisa otoya achitomutora otongerwa mhosva dzake because kana chinhu chinosodachi unodai vakatodii wakaita appeal against this decision because iyi case ndeya 2018 2018 it's 2018 muna March. Yes, 2018 muna March. China una brand bazo futu brand 2018 mali samba ya wakati sukisa because roja ni pamba pamba nikachikira kana maroja kudzingwa hanga iputa kupa samba yangu yasvika samba yana ndo yasvika roja rosheke kuita bila remvura
inoita tokubatsira chienda wocomply enda wobve pamunda ipapo siyana nezvokuita pamunda ipapo izvozvi munda wose wako munda ndiko sakarwa kana uda kuti appeal against that decision chienda kuhigh court patakanesana nevakomana semataura kuita baba ndakaita basa kuti pakatira judgment nemasaba ndakakanya izwa mira zvendikutaurira da ndikubatsire pese pautaura sabhuku haana dare ndandisingati kuti titongo basa ngati tienzanise tioneswe tiri pamwe ndakakumbira kuti ndoda kuvaka ndakumbira kuti ndina panga zviri apa nditore ndiise kumwe handiti sabhuku akati ndipe mutete ndikati handisi kumhangara kuti tiwirane tinzwanane hatisoda kukananga kugara dare kudini chingonzwai vanoti kudini kana vachati hazvikwanisi ndosiyana nazvo chakazoti tizosangane jeti rakawana baba muna January muno ndakasvika mukoma avo vari havanga vasi kunhonga matombo vanga vari kupusa foundation yandakavaka 2014 mumunda imo ndopandati mukoma ndo zvamaona zvakava here inga ndakakumbirawo zvasine mapepa ndikati ndokumbirawo mapepa ndimaone handina pepa randinaro wanga usikafaniri kuuya kukukumbira iwo because zvawanga wakaita zviri wrong saka iwe kuuya kukukumbira zvakafanira kujustify something chiri wrong and you try to justify it ndakuona wakamba nemapurisa orubhema mbanje wobva watomba kuzwabata uine mhosva yekubhema chii mbanje woti asi mambo mbanje ndati kubhema hangu asi handii ndakadzimba kana kutengesera pandakanotengeserwawo saka endai musungu akanotengesera you are trying to justify a wrong handiti akamutengesera mbanje ari wrong iwewe wabhema mbanje uri chiiti simbo wakaenda kuwaka usina mvungu asi you want to justify kuti kuwaka kwako kwakuri pamususu zvakabvunzikana wakuda sabhuku kuti ayananise chii wakaimba pasi pamusha usiri wako izvo wakambowaka mushayi wakamboenda una sabhuku kuti ndira kuwaka pasabhuku wakati waka saka iwewe nasabhuku wako akazokupa nemombe dzekurimisa ka ndii munoziva zvavakaita zvimira zvamautaura zvavakaita nababa hazvisina basa chaane basa mapepa aya you need to change these papers and the only way yawanokwanisa kuchinja mapapers aya is to appeal to the high court chiendai endai kwaida kubva pamunda yawana and the next case